ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Kazuai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva ranhasi tine nhau yakatora nzvimbo kunzvimbo yeKariba uko kuChirundu. Baba vakasangana netsaona yekurwiswa nenzou kusvikira pari zvino varemara vakufamba nemaklashes. Regai tinzweka kuti chii chakatora nzvimbo, zvakafamba sei kuti vazosvika mamiriro avava muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Mukati mechirongwa muziveka kuti baba vari kudawo rubatsiro kune avo vane tsiye nyoro, vanonzwawo mwoyo yavo kubatikana, muchikwanisa kunge muchivayamura. Aiwa, munotibata tokusanganisai navo vange vachiyamurika. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Ndoitwa Edison Machoti, ndinogara kunzvimbo yeChiroti Gate. Ndakasanganitsawo nenzou muna 2015 munzvimbo yeChirundu uri musi wa6 October 2015 ma4:30. Ndakariswa nenzou, takamaiswa nenzou tiri vaviri, mumwe wangu pasina inodiwi kwake kavaene kwangu. Ndikubva ndanzwa nenzou yakati cheuka mbawati mwaka wase nenzou ndichinocheuka nzou yakaitwa pa2 meters neni. Ndakapiringishika ndawira pasi. Ndiri pasi papo ndakanonzwa kuti nzou yakaya richiti vhara unorarama. Ndichitotarisa ndakaona nyanga yakuda kuti ndibaya dumbu ndokuchisimudza gumbo. Ndaivharisa nyanga yakanditunga katatu kuzudyi kechina. Ndaida kutunga dumbu nekuziboshwa uko. Ndakangozopindi kuona mwari ndibva ndapfugama ndibvazobaya nyanga kumagadziko ndibva kusendo ndibvaberera mutaka. Ndopakasitora mukana womwe anonzi Guni anga ari mukuru welokobhoti. Ndakazomhanya nedombo remaoko ndokuzoitema. Amwe madzimai maviri madirwa tiri mukanzuro imwe munhu anonzi Shupi vanogara muChirundu vakabatsira kuti matombo kusvika yasuduruka. Ichisuduruka ndakwanisa kusimuka ndimbofamba, ndagara pasi vangaona kuti gumbo rangu radambuka tsinga vanhu. Ndachimhanyisa kuchipatara nemota yelocal board nepolisi. Takananga kuMutendere hospital kumwe ndakazogara kwe3 days pasina chiremba. Zuva rechina ndo pandakaza kuti ndakunza kunhuhwa kuropa. Akati mbotestai gumbo renyu dai ngokuisa bandage mugumbo yangu ndoudza kurongora kuti munhu ndikati gumbo rangu rakukodzera kudimurwa ere. Vakavhunduka vana varapiwa. Ndikati ndinda kutonhwa muno. Ndakazva achitsvaga 50 kwacha muende kuRusaka. Ndikutsvaga 50 kwacha ndokuenda kuRusaka neambulance. Ndosvika muRusaka vachiotwa matests. Ambulance muno muZimbabwe? Ambulance paMutendere hospital. Okay. Ndandakura pandiri kuMutendere hospital. Alright. Because Mutendere yacho iri kuZambia side haingori border imomo. Alright. Otherwise 4.5 kilometers from the border post to the hospital. Okay. Taura neambulance yayo ndokuenda kuchipatara kuya chinosvika kuya chinoti poison. Ndikukana ndicho matest kuti nzou yanga ine poison. Vati nzou yanga ine poison. Tsvagai blood group laboratory hamuna remunhu. Tidaidzira hame pedu iso kupa ropa. Ndikati nzidzi dzangu makangopinda yekuti makangonzwa withdrate ndaende nemudzimai wako zvinoita. Ndovananga kuti aiwa endai nemudzimai wangu imotora. Asi kuti mudzimai wako ndikati endai motora shuwa kaenda kulaboratory namai vakanowana vakanoita matest blood group ikafanana. Ndikawana 1 pint yakadhirwa pana mai yako ikaiwa nayo. Ndakaiswa pakudimurwa. Ndichipedza kudimurwa ndakatadza kuona. Ndakati tabofu musi wa10 usiku moti. Ndapedza kudimurwa ndakaita upofu kwemazuva maviri. Wazona mningi wangu ndikubva kuno kuZimbabwe kuti azondisupply ropa uko. Asati asvika vafonera mai guru akaita mningi yawo yavo muRusaka.
Vakanouya doctor akati tone kadhi rako tora kadhi aifati laboratory rakawanda blood group ropa rakwe vamai vanotora paindi uye akabva kuno kuzwa kuti azondisupply ropa akatozosvika paward mandiri ndatosvinura ndatowedzera kupaindi ropa imo ndatosvinura ndokuzodischargwa after 4 days ndikuzwa kuno kuzwa kwezisaidi pana mai anonzi maiscalk ndokandigamuchira akati aiwa mwana wangu ngachiende mubagdad nomazuva anga achichinu ndichine bagdad kundichine aipa achitugare bagdad vakandisa padochi pavo for 2 days ati 2 days vainditsvagira ndopandakati kwasazoonekirwa futi nevenational parks vanganga vari uko ndiri paloji vamai vakati no tatora information yako kana waraiti uzofamba unoona vanovainza chinhoo ndiakatoya akatozi ndavhara ndiri muloji vamaizigaoke imomo amaizigaoke vakatibatsira zvakanyanya nokuti kubva ipapo vakatotsvagira imba mulocation tichibatsirwa nomwe murungu ainzi kutsi anova ndiye anga necontract yekudzinga nzou mucommunity muchirundu saka akanga aunza kuti ndatungwa nenzou iyoyo akauya shuwa akatibatsira kana sisi akatombotipo mari dzekudzokera kumareviews amaizigaoke angabva apa mudziva yangu kutaske kuti hauchabikiwe uchakutarisa chete murwere chese chiri kudiwa ndi ndichanya chibika kumba kwangu ndichikutumira ikokoko katitakatikatadzou chaidzo aito higher tax kuti chikafu chiwe kumba kwatandaa kulojerwa ndichigara kudzimba wache achingonondionawo katai iwodzorerwa mari yako mari yangu ukabhadhara rendiyo tenga mabhaketsi ekuti muna muchirundu mvura inonetsa mudzimba yangu abatsirike handikutendera ndidye mari yemunhu akakora zvaukaita izvi iwe chagara pano kusvika chipatara chati chapedza neyo ainzi vasabiti akagara muchirundu kubva musi wa 2 kusvikira musi wa 1 December ndakazoti ndaga ndichiendawo kumusha ndinosvika kumusha inotanga kugara kumusha chidzokera kumareviews kuzambia ndakabatsirwa nemai kutsiva vakandibatsira futi kwepiri pandakadzokera ndi kumareviews tichichovha ndakazoti nini ya 2016 munana april ndakati ndichimboendawo kunoona vekuparks kuti pamwe handichange ndibatsirawo nachire ndakakwira ndikaya kuhead office uko kuharare ndakasangana madhezi ayo anga ari madhezi spokesperson ainzi washaya moyo akatadani washaya moyo yayo ndanga spokesperson weparks makore yayo tinosvika paipa indoti hatoda kuonawo vakuru ndovakanoburuka kuofisi kwavachiuya ndakatoonekwa mureception kati munonzi ani ndikati ndisemaitira sewa kuno ndikati ndakakuvadzwa nenzou zvanzi aiwa hauye kunoku nzou ndeyako zvinhu chese chiyo ndechestate saka iwo unofanira kunge uchimirira kuprovince ndokwange wanotanga kubatsirika ende nadzo national parks is not a compensation organization ukavandotaura mashoko akatotowa wandei pakazoya nomwe wainzi vanjiva ndovanga vari regional manager ipapo vanotaura vakaendesa kuofisi kwavo tiyazoa kuti munhu akutochema aene kuofisi kwavanobva angondikansala kukansala vakati vanini munozogara munotangira kumarongora kwakaitikira chiitiko moya kuchinhoi mozoya kuno asi munobatsirwa nyangwe muri ikoko naitwa ndaketoya ndakamborwadziwa zvekuti zvina basa ndinoona mazikuru mangwanda achingoita zvati andinazvo panguva yatakambotsanziredza vanhu vechikoro ndokutakaita machallenges ekuti vakudzingwa ndokumboenda kuchikoro kuya vasingatsonzwisisa ndokuzoenda kusocial warfare ukaroi ndopanonyorera tsamba ndokuya nayo ndokuvapa kuchikoro kuya still havana kuzvigamuchira ndokudzokera ukaroi futi kusocial warfare vakazodhiraivha kusocial warfare office ndovakazoya pachikoro apa ndokuzoti aiwa no because vainditi vanhu vatakanyora vakakwana kudhara mafomu edu atakatofida ntwa 5 years saka tikazotora after 5 years akazoya zvaofisho akandinyorera mukomana wangu mumwe mudiki anga aitanga fomu 1 mukuru wacho anga atova fomu 3 but panatoita first team ese anga atongomira kuenda kuchikoro ndokuzonyorwa paya ndokudzokera kuchikoro uyu muprimary uyu anga ari muprimary waya uyu haana dambudziko yakabva kutangwa naye grade 1 social welfare education yakandibatsira zvakasimba kana ivhiri munyaya dzenzara anotipowo panodziparopiwo chivakachembera nevakaremara paya vanotondikashuwa kuti ndawanawo kanzira varipo yazvinoizvi vaedmunyamgumba because vo 2015 ndakazangangowana zvinhu izvezvo 2018 ndikansira ivatochinjewo vanhu vamwe vanzikanzira nyamgumba ndakabva taiwa zvaungafanira kushayiwa iwo chichakakura chizotongwa right asikawaurema hwawo then zvadaro ndakangoramba ndamuya kuti ndiyangoti chandada ndokubatsirika ndopandazadzokera futi kumarongora bvunza vakati ayo munoenda kwaprovince ndokusvika kuprovince zvikanzi aiwa tichakudaidzai kana paita mukana ndakazodhumanawo nenhamba dzavamangwanda
ngwari director general veparks ndafonera ndikati wafuna kuri muofisi chinya yako ndataura zvanzai unobatsirwa nzira yatinogona kubatsira naye ndekuti unopinzwa wana kumabasa anozita sei ndoratidza kuchengeta wewewo inoenda kuprovince unoudza kuenda province unachimera mombe ano regional aripo yakati sofa mavhakansi hatina togona ngowanawo zvemacontract zvemapart time. It was last year ndopakatanga kuti mukomana ngaashuya timumpuka 3 months keearly burning ndo 3 months tichingopera basa rabva rapera obva adzoka zvake gore rofuta akanga atorwa after 3 months basa rapera ibva radzoka but mari yacho vanenge vachiona manje nditokuti iye akwanisa kutongosasitena upenyu hwake kuti inini nditi mari yacho inowanika wekuti ungazobatsirike pamari yaanenge achipiwa hapana asi ndingoti kana atokamurwa iye aputotoa chikamu checho atokamukawo pakubva pasi pafeeding yangu ndatotowo minus nekuti atowa kwaari asi kuti kune chikaburi chekuti achikwanisa kuzochengeta inini hapange pasina mana chinenge rishoma saka ndimatambudziko ndakanyorosangana ndakatanyautasanawo pari zvino nekuti iniwa raramo yangu yaoma kuti kana zvekufambisa chaizvo gumbo chairo akarimbotitora maquotations kazi aiwa hatina ndikati kumapartners kazi hatina sofa ndikatazana nemakrash yangu andoshandisa kutojoinidza ndinokwanisa kufamba hapana kana ari zimakrash ivi musocial welfare yangu vava kuti havanawo pari zvino vati zvakatoomero makrash havana kuti chimo changu chatochema kuti daendaona zvimwe zvandibatsirawo ndikwanisa kuti ngoraramawo zvinokurara ndiko zviri nani kurarama kwemunhu pane raramo itape mararamiro andiri kuita kusaziva kuti ivo venational parks pavakapromise hapana chavati vaita handina chete ndandawana so far from national parks yekuti chiri kundibatsirawo kana even this stage ndakatokumbira mari kuna vachivina kuti ndibatsire nemari 2 subjects ndiwedzere mwana wangu 6 anyoreswa nebhimwa akazi aya ndichakufonerai nanhasi registration yakatopera akutongonyora 6 akaisipiwa yayo social welfare saka zvimwe zvimachallenji zvandiroziva kuti zvakatitiomerei. Saka kana kuri kunzi kuwana vanonge vanzwa tsitsi kuti vange vachikubatsirai ndezvipi zvamunotarisa kuti dai ndabatsirwa nazvo? Ndinoziva kuti ndakabatsirwa kwanisa kuwana gumbo rekuti ndifambisewo ndikwanisa kuwanawo chiproject chekundogona kuita sekuti ndiri kumusha uku mudzimai wangu aripo ndikunawana kana project yekuti ndiite ndikawana mvura neproject kana yehuku kana yembudzi kana yemombe zvichienderana nekuti unenge wawana rubatsiro rwakakurawo sei. Mvura saka tikutaura nyaya yekuchererwa bhoro ndikawachererwa bhoro ndikawana mvura ndirikwanisa kuita maprojects anobuda nekuti nyange huku dzacho dzotodawo mvura but bhoro rekukomiti rikafa neproject yaunenge uchiita zvava zvinhu zvakuzva izvozvo tase zvotoparana futi. Ko tochidzoka pamataura pekutanga chero pamakaita dambudziko nenzou mamadziita sei dzinongotanga kungojamuka dzega here kana kuti iyo yakanga yatova zvakaita masikati kuti usiku masikati taitobuda musangano annual budget zvokuti mugari wese muchirundo chiitiko changu nini akanga ari muna 2015 aili witnessed vakazviona vese vanga vari mupozi pavo kakachena chirimo nzou yakanga yakupinda mulocation ende inenge yava wild haigari musando inogara imwe mulocation imo saka nzou zvakatonetsa kuti patanga tiri sine kwaiva nevanoita mabhora kana mwana aita mabhora yatori very close nekwairi but hameno chakaitikawo pairi yakaonesa tiri kure ndokumhanya ichiuyaku yakatotanga kutomhanya neumwe wanda yandiri naye ini ndikuwana machimhanya ndidzokere kuclassroom pandakazonzwa kuti cheuko kuti mumwe wako wasei nenzou semunhu wanda yandine hanya naye takanocheuka nzou yanga yakatwa simadhoiri pafirija iye haana kukuwadza aiwa kwakanaka nakukutepe mamai akangoti arusha pangari patepe vanotaura vanoti payakaitirwa rusha uku ndopayakamira ndokutarisa ndokuona kuti muri kumhanya muri kokoko ndobva yaida kunodimudzirai kuti musangane payaifanira kuti munosangana napo yakatowanda pfuura ndopatakazonzwira nzou kuti cheuko ndiri mwako wasi nenzou yakatosvika pandiri zvekudai ndisina kucheuka pamwe yairi yakatitundurwa chimuta pandakafa saka pandakakucheuka ndichizvipiringisha ndichidonha yakabva kasvikomira pandiri ipapo pozi yange yapa 2 meters zvokuti hainamboitana nanonhatu kuti isvike pandiri kuti hata padhuze nepadhuze zvakanyanya ndongoputsikira pazvakaenda pasi ndokutanga kuzonzwa kuti ita safe hara urarame kusvika ndakararama showa ndiripo. But zviitiko zvakadai zvinombogara zvichiitika here nzvimbo chirundo aiwa nzvimbo chirundo ngaripa ndo zviitiko zvachizvo iye nzou yanaperera pandiri kai yakazouraya vanhu vaviri mushure mangu inini nyanga iyo yakaputunga inini iyoyo yakazouraya vanhu vaviri mushure mangu inini
zvati kuti tozourawa kutopinga kuita hanzi nice goke vafuti murungu yaita zvekuchengeta nzou aizatoda kuti iurawa aizatoda kuti iurawa akati moitigereza kuurawa kwezvinoyaura munhu wechitu uyu wakakuwadza pakutanga haana kuzofa hake asi tiri kumubatsira izvozvo apa yauraya mumwe yauraya wechitu ndopayakazotireko ndibvatorawo mugemu haikatotirika nzou yakatoiuraya pandakaenda kuheadofisi ndakatonaona aisenzera muheadofisi yeparkism sina mugemu yanzita muchembo aitori nemwe rifa lecture ndokune university yenational parks kakuchirundu ainzi jogranza mwana we ndimuzasitara achitonga kuchirundu futi anga ari lecture parifa pachepapa asi akasiya kurifa kune mumwe murungu masafari kwaanosenza ndaitombotori macontacts akangora sekuita foni dzangu ndaitori necontact yake futi muchindaiyo kundokupfura nzou iyoyo kuzonopfura nzou iyoyo yekundikuwadza ameno touya kwamuri mama ndezvipi zvamungade kutaura pamusoro pechiitiko chakaitika ichi kumurume wenyu? Ndongoti muchidimbu matsanangurira avaita ese ndiwayo. Saka inini machalenje andakungosanganawo nawo ndokungoti kuti izvo kungoti ndibetsereke nekuti mwana wangu mumwe mukomana mukuru haana kuzogona kuenderera mberi nechikoro mushure mekuti mumwe wacho anga akutanga form 1 chimwe chacho chidiki chichanga akutanga grade 1 baba vacho vauda kudzokera kumareviews saka ndakazoshayiwa mari yekuti uyo agone kuenderera mberi nechikoro ndobva ndazoendesa vamwe 2 ndichiendesa vamwe 2 ava wamukomana kusekondari ndanda kushayiwa futi mari yemaextra lesson nekuti aenderane chikoro nevamwe saka zvimwe zvinhu zvakamudzosera mumasure kuti anyatsoonawo chikoro chake chakanaka kuti agonewo kutsvaga mabasa so apa ndinongori naye pamba saka machalenje andiri kusangana nawo ndokungoti zvokuti ndirarame ndiri ipapo nokuti baba vangu avo mukungoonawo maitiro avakaita asi munhu kuti anokwanisa kana kubata chinhu nyange kunogeza mazino ndototakura kapu yemvura kuti vanogeza mazino haana chaanogona kuita kana kutora chikafu chiri papo kuti vadye saka ndo machalenje andiri kungosanganawo nawo zvichienderanawo kuti mashandiro andakaita kumashure kwasati vakwara apo makore ari kuenda achiwanda simba riya riri kuenda richiita shoma saka ndingangoti ndo zvandiri kungosanganawo nazvo machalenje andiri kusanganawo nawo iwayo izvozvi mwana ari kunyora form 4 vainzi kumatripi kumwe kwavaiendawo nevamwe kuti vanodzidza vamwe malesson avo kazhinji kacho aitokonewa kuenda nekuti ndandichishayiwa mari yokuti afambirane nevamwe so apa akungonyorawo form 4 yake wakangodaro handizivi kuti achabuda wakaita sei ndiye mwana wangu mudiki mumusikana saka sezvavareva kuti denda nguva nohwangu kana mvura zvegadheni ndaigona kuti ngokuzana nevana vangu tichiita gadheni tione kuti togonawo kurarama nazvo sezvo tinenge tine mvura pamba nyange tikatohuku ndinenge ndichionawo mvura yekudirira huku dzacho ndichifidha so nokuti bhohoro racho rinongoti 2-3 weeks rafa rikafa kudaro pamwe gore rese risina kugadzirwa kwatinoita kutora mvura yacho kure apo handina ngoro mumba hangu ndinadzo 2 asi ngoro yekunotoresa mvura handini baba musati mapinda mutsaone mairarama sei? ndakanga ndichiita zvekushandisa chingoro plus ndandiri build zvirundimo chaivo mazuva yayo ndandichatongopidzika contract kuisa mafloors mablocks anga apedza kuvakwa asi mainly muchirundi handaenda noshandisa chingoro muchirundi nguva yayo chaikwanisa kuraramisa kuti ndonguva yataitenga zvinhu zvakawanda zvichibva kuzambia semarasha kana mafruits panobva kuno kuwarira kaburitsa zviroti taizosunda nezvingoro tichiendesa hazvekuti musi wemandi kana friday mazuva maviri aya ndaitadza kuona $30 to $40 yeUSA pazuva iro remandi kwati refriday saka ndizvo ndakananyanya ndakatochitenga chingoro icho chiri base kunochamunoshandisa uno tine urombo zvikuru nezvakatora nzvimbo muri yeZimbabwe ndofunga muri kunzwa zvataurwa ndibaba namayani Machote Edson Machote Edson Machote munoera chiko ndere mukanya
ndi mukanya manzwa zviri kutaurwa namukanya. Mukanya vanoda rubatsiro, mukanya vakavhiringidzwa nenzou. Vepax pari zvino hapana rubatsiro rwavati vapa. Ndochirongwa chitanga tinacho muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Zvakwamurika kune vanenge vabatikana nenhau iyi, uyezve vaine cheuviri chekuti vange vachikwanisa kubatana navo mukwaniseka kunge muchivayamura pane zvavari kuchema nazvo. Nhasi ndini mangwana ndiwe. Apa tiri kutaura murume anga achizvishandira asati aziva kuti ramangwana rinenge rakamira sei. Ramangwana racho robva ravhiringidzwa nezvipfuyo zvenyika. Totozviti zvipfuyo zvenyika nekuti zvinochengetwa hazvibvumidzwe kuurayiwa. Naizvozvo ndo nyaya yatanga tinayo mhuri yeZimbabwe. Tongaitinzwe, toda kunzwawo macomment section kuti ndezvipi zvimwe zvavanokwanisa kuti vange vachiita kuti raramo yavo inge ichienderera mberi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa zvacharamba tichikupai. Asi don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,